Thank you.
basket. So usala ma basket amabili. Kwasala two ma baskets enu ma asha vane ma baskets simza ma kamuri. Ma basket pa mzani zanja la peli kona. Two ma baskets enu asala. Usala ma oko ma asha panuto wa okari. Usala ma baskets ma oko twindi. Ma asha pa mzani zanja ilo nelisa koletu. Thank you so much. Hallelujah. Ano makazo imbakati. Yakuru katnaida. Yakuru kasefuna. Yakatirela tikakura. Yeah.
Ungava humbava
sika manda ya vos. Chika na shingwere, mori ata manda na mas. Baba na mai nira uno pala u
baba na mai sevata. Administrator baba lo mama sevata. Ma overseers ose. Na ma overseer oke. Pamwe chete na namai. Ndawonye na bomama. Norebeketsa bana sekuru na mangogo. Nishonipa okulu la bogogo. Mashalu kwale bali pakati. Abadala beto aba pakati wetu. Bali bakuitire zvakanaka. Unkulunkulu makalenzelela. Norebeketsa zvakare vafundisi bose. Siyamo manjalo abafundisi bonke. Bali bakuitire zvakanaka. Unkulunkulu makalenzele kuhle. Chirebeketsa o overseer vangu. Nishonipa overseer wami. Overseer munemo. Overseer munemo. Eku Harare Central. O Harare Central. Muzita la mambo Jesu. Mambo Jesu Jesu. Amen. Nishiremeketsa o province ya ndinobva. Nishonipa province ya mbeka ko. Harare Central. O Harare Central. Kana ukapinda ko wa Harare. Mangana Harare. Ukanzwa munhu achinzi abatwa. Ungezwa kuti munhu manjiwe. Haenesi baba Central. Uhanisa Central. Zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Kureva kumamama kazvo. Regai ndigamuchire mhare idzi. Hotere iyi. Harare Central. Harare Central. Pakati peHarare Central. Pakati peHarare Central. Panewo pasangano pandinoshumira. Kune manzana penjumaina iyi. Panozi paCourt Comfort. Kutoya Court Comfort. Regai ndigamuchire zita raJesu. Ndigamuchirawo vandiri kushumira naye. Ndakuyera ndinoshumaina kazvo. Hai ngavakuitire zvakanaka. Kuti ndirege kukukanganwa. Kuti ndinakukosha. Ndinogona kukukanganwa. Ndinakukosha. Muzita raJesu haleluya. Mwana mari raJesu amen. Tauya pamusangano wemakwinzi. Ndiuya musangano wemakwinzi. Ndine makwinzi here pamusangano uno. Ndine makwinzi here pamusangano uno. Kana wanzi musangano wemakwinzi. Nakuta musangano wemakwinzi. Shoreva kuti tiri kutaura vanhu vemhando yepamusoro. Vanhu vezuva rapesu. Pine hafambe pese pese. Saka pano ndine vanhu vemhando yepamusoro. Vanhu vezuva rapesuru. Ndine vanhu vane power of decision. Ndine vanhu vane mandla okuti. Saka imbondifarirawo Pina ari pedyo newe. Pina sedhuze newe. Sandiratidza kuti ndewe mhando yepamusoro. Ndakusiti wezuva rapesuru. Kuti auya musangano wemusi wa 16 Mei. Izvozvo zvega zvandiratidza kuti ndine vanhu pano makwinzi. Zvifarira iwewe. Ndichitaura kudai ndokumbira mubereki weshoko. Amanye auye pano pamberi. Chimbodai so uri pauri baba. Usaite zvekudai hazvisi zvapini. Pina anoita zvine dignity. Zvizunze picha napicha. Muzita raJesu haleluya. Mwerekari pano here. Ozo mhale rikona nila apa. Kana asipo ndinongokuudza ine musoro mavhesi ndichienda. Mani enyeko zvandichera mavhesi nekanda ndizvilele pambiri. First Peter chapter 2. UPetro ukala chapter 2. Vhesi ya 9 na 10. Evhesi lina 9 lo 10. Esther chapter 2. Esther chapter 2. Verse 16 kusvika pa 17. Ivhesi lina 16 ku 17. Mose kubatira Esther chapter 4. Limambela ku Esther chapter 4. Verse 7 kusvika pa 13. Evhesi lina 7 kusvika ku 13. First Peter chapter 2. Verse 9 and 10. First Peter chapter number 2 verse 9 and 10. Ichasha survivor tichona. Asi imi murudzi rwakasanangurwa. Uprista vamambo. Rudzi rutsvene. Vanhu vakazwanira. Kuti muparidze kunaka kwaiye vakabuda naye. Kuti mubve parima. Muye kuchiedza chake chinoshamisa. Imi kare makanga musi wanhu. Asi zvino muri vanhu vaMwari. Makanga musingazwirwi ngoni. Asi zvino manzwirwa ngoni.
Esther chapter 2, verse 16 and 17. Esther chapter 2, verse number 16 and verse number 17. Naizozo Esther akaiswa kuna mambo achiverosh. Mimba yake yose nomwedzi webumi. Ndiwo mwedzi wetebits. Pagore rechinomwe rokubata kwake ushe. Mambo akada Esther kupfuura vamwe vakadzi vose. Akanzwira tsitsi nounyoro naye kupfuura dzimwe mhandara dzose. Naizvozvo akaisa korona nehosi pamusoro wake. Akamuita vahosi panzvimbo yaVashiti. Esther chapter 4, verse 7, 18. Esther chapter number 4, verse number 7. Esther chapter number 4, verse number 7, verse number 18. Mordekai akamudza zvose zvaakaitirwa. Nokuwanda kwemari yakanzi naHamani kuti achaisa muzvivigiro zvamambo kuti vaJudha vaparadzwe. Akamupawo mashoko orunyoro rwechirevo chakanga chatemwa paShusha chokuti vaparadzwe. Kuti atiratidze Esteri nokumuzivisa izvozvo. Akamurayirawo kuti apinde kuna mambo amunyengetere nokukumbira vanhu vake kwaari. Hataki akandoudza Esteri mashoko aModekai. Ipapo Esteri akataura naHataki. Akamupa shoko rokundoudza Modekai akati. Varanda vose vamambo navanhu vamativi enyika dzamambo vanoziva kuti ani nani. Kunyange murume kana mukadzi akapinda kuna mambo muruwazhe rwomukadzi asina kudanwa. Kunongova nomurau mumwe woga kwaari kuti aurawe. Asi kana mambo akamutambanudzira tsvimbo yendarama achararama hake. Asi iye handina kudanwa kuti ndipinde kuna mambo mazuva ano ana makumi matatu. Vakaudza Modekai mashoko aEsteri. Ipapo Modekai akavarayira kuti vapindure Esteri. Vati usatiwo chapukunyuka mumba mamambo kupfuura vamwe vaJudha vose. Richadzokorora vhesi number 14 seku udzwa kwetete nemushumiri. Nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino vaJudha vachabatsirwa nokurwirwa nomunto. Asi iwe neimba yababa vako muchaparadzwa iwe. Handiti zvimwe wakasvika paushe nouda kwenguva inenge seino here? Mari varopafadze muverengi neshoko raverengwa muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Tine timu yatakapiwe tiri kufamba nayo. Iri kunzi chosen for royalty. Kusarudzwa kupinda muumambo. Ya pues, señor.
Zvareva kuti panosarudzwa. Kuti napo kukatwa pane competition karipo. Kune competition apo. Panosarudzwa vanhu. Napo kukatwa vanhu. Pane zvinotarisa. Ukona kukandarwa. Kana zvikanzi tosarudza vezvinyawe. Sikata lavanga. Vanotosarudzwa vanogona kutamba zvinyawe. Kana zvikanzi tosarudza vanotamba bhora. Vanosarudzwa vanogona kuroka bhora richifwa. Kana zvikanzi tosarudzwa vanotamba. You are unique. You are a royal priest. You are a royal priest.
Ini nakashika pano pamusangano. Ina nakashika napa musangano. Ngoba ndatonzwisisa. Ave ndizwisisa. Kuti tatooneka wega couch. Kuti sesile ye couch. Kati ave kuti waidentify wanako. Esesibona kala mhayo. Ke order. Order. Ndakashika ndikaona khwini wemusangano. Mabona ruku. Vachiisa order pamusangano. Efai order musangano. Madziro achikweshwa. Imiduli. Marara achinongwa. Isimisibu. Ndikanzwisisa. Ave ndizwisisa. Kuti isu somanje. Kuti tina. Ndiri kutovhiriridzwa nemota ndiri nomo. Ndiri kona napo ndipangisa. Ndapamba nekuna
7. Baba ndaona varume vanga vakabata putsi. Ave ndiona madota aitonda. Ndikati panombori pai kupana. Hati kati kungapi na. Ndikati pano pa state house. Kutaona apa kuse state house. Pano kana president. Iko kuhlala mwana president. Ndikati ndakazviruza. Hati akabuluza. Bani ndopana foka kuti ayo. Baba ndisita. Ndi sati ndanyatsorusa complete. Haya ikanduzika. Ndakazvara mwana wangu anonzi tsitsi. Mazalo mtana mauta kuchi. Kuita sezvinei. Kuenze mani. Kuti apinda mumutaundi mune vanhu. Is it not good? I did that and I would tell time. Depot time. Depot Guba. In Tariscat. Do you know that Mazua? If you know Malana. Oh, Yakuba. What is it? Zvonzi hati ndinokuda. Kutenge kutanga. Iwo ukati. Wana wati. Kuti mami. Hati mama. Hazvizi kumanyira manyira. Asoko kugiti mama. Ndakuti ndipe time. Itani mirezi sati. Handitaure naye zvakawanda. Handikurikira wabude. Ngozi ndinozoti dzakadzungaira. Ndamota ari mwando. Ndinongopinda mbedhu. Ndakangene bedhu. Ndotora bhandi rababa vake. Ndati bhandi rababa. Ndakabata mari yebhazi yekudzokera mutauni. Ipambi mari yebhazi. Ndati izvozvi. Iti nato. Dzokera mutauni. Serious. Serious.
ndinodi wakudya ndinodya ndine munhu here pamusangano pano kana wauya pano chikanzi kupa Jehovha mhanya chikanzi kuimbira Jehovha mhanya chikanzi kunamata mhanya Jehovha uchanongerwa ipapa Musita la Jesu haleluya. Ngakamba ndi Jesu amen. Ndile makwinze here panapa. Ndile makwini ndi lapha. Ndati kana wapinda. Ndithema usingenile. Nekuri yese yapinda. Ndikuti yange singenile. Ukaita zvekutamba. Ukaita wakudlala. Riese ni tamarupi. Imuri yange yava izvu. Muri pofuti. Wanuko. Iwe watomboona mukana wakadaizvu. Wanuko watori tuve linji. Saka yese haiti zvekutamba. Kuyeste haizvo wakudlala. Ndoka mukana wakusarudzwa wapinda. Ndichuva nokuketwa usarudzwa. Ndoka yese awanirwa nyasha. Original. Asi ndikana ndaenda pa photocopy. Ndinoenda kana photocopy. Ndopa ndinoti.
chaenda kuchitoto pana pamwe pavanotarira akura kunyamaza kuti vanotarisa kuti commissioner of all kuti commissioner of all akatenderana here yavhumerana nao achitora paoriginal achitora kuoriginal achitarisa zviri pafotokopi nekufotokopi kana atenderana nazvo kubatidza chero akaenda kubritain masaka mabritain chinogamuchikwa kuti ichokwadi kuti ari kuti ikwinisi saka modekai umodekai ari kuti esta kuti esta wapinda munharaunda yechidhindo sasidhindo ndine munhu here manheru wa kuti unoita baba esta esta uri munharaunda yechidhindo sasidhindo chiri kubodiwa panapa akufuna vana yerapa kuti mambo aise chii ukuti ikosi chidhindo chake Shoba chanzi T Kuna kutuwa T Certified Certified True copy True copy Ukazora mba uchivere nga fesi Ukazora mba uchivere nga fesi Original Kuzwa uta original Ana ama ni waizi wa Ama ni wame ya Nekuti mkazi wake zereshi Mwaku kosika slaki Ano mtaura uti baba Ano mtaura uti baba Original ya vana Original ya vantula Kana matangana nao Kana matangana nao Nyayasha buhu ine Nita wako Original yao Original Kana matangana nao Yes, we win Saka mwote kayari kuti extra Kuti extra Usatambi zendara unja ichi tindo ya uri Chingota uranya ya kwa chete Kana pakanti Kangu wakutua Certified Certified True copy True copy Chero ikaenda ku China Asi ya China Kopi ya China kamushirwa Kikopi ya kone Kine mune hera maneru wa Kutu ni haruta Wapine muna raude yeshitindo Kamani sasitindo Wawuye pana raude yeshitindo Kamani sasitindo Harume wanda katari rao Hama totesu waka Waka authorize wa Ha authorize Ma commissioner of all Ma commissioner of all Kukutiti la nyayata ku Kukutiti la kutiti la nyayata Saka iwe pana uripano Kwa wanulepa Unogota ura original ya ku Kukulume original Kuchisa pa photocopy Kwa yaku photocopy Mwari mabati Amwa ngapa Anisha ite muswe Akusabi mkisi Dona kule usoro Sinapa Awo tindirwe pese pese Awo tindirwe ndawo Awo na otorite kutinda kwe
commissioner of all. Atakona ma commissioner. Lagaba atashitindo. Ababa mizitindo. Shauna eta kutaura nyaya yako. Kuchoe hukuru mitamu. Yehova watiti. Wana mafagisti. Certified. Certified. True copy. True copy. Muzitara Jesu amen. Yaka madiva Jesu amen. Muzitara Jesu amen. Yaka madiva Jesu amen. Saka mote kai. Mote kai. Ari kuti Esther. Kuti Esther. Usaite shekunyarara urimo. Wabakamba kutawa kusentefes. Wabakamba kutawa kusentefes. Wabakamba kutawa kusentefes.
chinoti patebes. Kutoka na patebes. Banga pane strong tower. Waule strong tower. Ma strong tower ibaba. Strong tower kama. Do pakati zirabani. Yuko wabana kana kona. Prophets yoba yat. It is the name of the Lord. Is that a strong tower? It is a strong tower. You strong tower. The name of the Lord. Strong tower. You seven, Joe, no seven, but two. It is a little bit.
swenera patuzi. This card is so but you don't do much. What you need? Rino shika kuri. Yefira kachona. Unonzwa Goliath. Uzu Goliath. Ajikaura na David. Akurima na David. Arajidiri bwakani. Utiki ita mi. Unonyikira kamuri bwakadai. David anot. Utafiti ti ani. Ndide kuswenera pechwe newe. Ani sana ni sana na ngoita kubata no muranga. Nina andiuye nechimwechu. Nibuye nyito. Ajipereza doporake. Ajiyaperizi. Zine mwono ere mwisangano pano. Nina wato msangano. Dati mata doporako. Nibuye nyito. Dati mata doporako. I was saying, I'm going to go to the house.
zonzi ndaura ne vakadzi umatai kubulawa asi vafachete what you feel atauya vane mukadzi kubulawa mufa ari kuti eh akati ndura yei mambo wati ndipende sekuratidza kuti ane kwanga kuti padisa kuti kuti kupanana pate ne wachaa saka pamusangano uno madzimai pano kuti musangano wa mamama napo abveleka anofanira kufa abveleka melasi tichibva pamusangano pasi zvisuva kupfangana nawo munhu wese kubasa kwake umuntu akamusangana nzipa Uzita la Jesu amen. Yeka mani la Jesu amen. Patatizi na pana. Lepe si mani na leko. Ropa strong tau. Iko ku strong tau. Ropa tau ya pana. Iko siku ya kona na hapa. Munu weze ngaba tendo borake. Kito la mabilita lake. Munu weze ngaba tendo borake. Kito la mabilita lake. Muni kuni zwa wero. Yegiswa hili ngapo. Muni kuni zwa wero. Yegiswa hili ngapo. Kana paile mawe ya kumusanga na umati mani. Kana mabu ya msanga na wapa. Machi mwati tirikuendo wa kumusanga. Mira por ella, por la de Juan. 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 Mira por ella
Jesus Christ, hallelujah. Give a clap offering to Jesus.